Kuti ah, ndoda kuti undiitire mwana kozi ndoda kuita se ndakuda kuroora. Ndobva ndatoitawo nhumbu yangu zvakanaka. Napandakatongoitawo nhumbu ipapo, haachabatika manje. Tafadzwa yakabva atondibhuloka nekutondibhuloka. Fonera ndaiti kana ndikamufonera kutondidisturba marriage yangu nemukadzi wangu. Ko waiti hauna mukadzi wani? Kanzi ah, mukadzi wangu ndinaye, ukutondikanganisa, uda kutondiputsira imba yangu. Alright, uri kuzviziva kuti ndine nhumbu, iwo ndowakatiita nhumbu, chinditumisirawo mari yechikafu, handichakwanisi kuenda kumabhazi kwandaenda kunotengesa. Hatumisiri. Chindibhadharirawo rendi yacho, hakuna. Izvezvi ndakamuti chinditumisirawo mari yekuti ndichinonyoresa kukliniki mandogara ndichirwara. Makumbo angu anombozvimba, handizive, pamwe iBP, pamwe mwana anogona kutsva kana kuti.